handiti unoona junior kuya ndokunoi kugona kuti iMother's Day handiti mai vako nyakutumbura mai vakakunza pano panyika nyika yababa Zimbabwe nyika yerufu unozotaura makabva mati haibudu todine present ndakakuudzai kuti mai vachafara uye vakafara vakandiudzai zvikanzi haibaba magona makukuzva anoona junior ndotaura zvine zvichida kunge wakaronga vintage yavo yekare kare wakaiona vakabva vapinda mairi izvo havachagoni nayo kungobuda muvintage handiti kati hai mai iri safe here zvikanzi bodo totinda nayo dhorobheni kuri kugona juni handiti zvino ndaichitaura navakomana no vakati ndikati nyaya yemavintage ndo yedu handiti tavadhara takabva kure nazvo izvi handiti kupa kwataita mai mota wanga uri mucherechedzo wezvatinokoshesa unozvandotaura kuti isu tichati vanhu ngavaungane vapinde muprogramu yenyika national transport program asika handiti tikati vanhu ngavaunze kuzupko aiwa hatirevi zvigwerugwedu handiti zvimangwanjara pano ndinoti haibudo iya zvishani zvaita izvi handiti vakomana vekuvid handiti ndipo vanenge vachipinda ipapo vachirakasha nekurudunura zvingwenjere zvemagwerugwedu zvatavotona pachira tichiuraya vana vanozotaura handiti toda mota dzakasimba dzakatsvinda dzekuti ukapindawo mukati unowa kufefeterwa uchitonhorera izvi ndiri kuona kuti vanhu vakawanda ndakanga ndiri mutaundi suro handiti ndikuona vanhu vakapfeka zvisekete zvavo vakapfeka zvisekete zvangati haibudo vanoteerera vanoteerera mutemo yenyika saizvo vanhu vamakombi kuti vadzoke vopinda muya vanhu neunhu handiti ndachotaura izvezvi nditi mota yamai inobastika handinotaura kuti since iri vintage tadzokera muvintage transport yedu mota yamai toisa stika vofamba vachiradza iyo nyika yose kuti haiwa zupco ndokufamba kwakanaka zupco ndokuti Zimbabwe handiti Zimbabwe passenger company unozotaura saka izvizvi uchitobuda pano handiti motogara magadzirira kuudza vaya vana makumbi taibudosva iyo nhau inotapira nhau inozipa kuti vanhu vachienda parengi vachikwira vachitogwa tichiziva kuti vanhu vedu vagere zvakanaka vanhu vedu vari kufamba mune zvakanaka Jehovha achiitira zvakanaka unozotaura ndizvozvo zvatinotoda haikona zvavanhu vanoswera vachiti vanoda zvitima zvinomanya chingamanya chichiindepi nei ungati bai chitima chinenge chine bara kubva pano kusvika papo chinenge chato haizvibodozvo konyaya yatete taura nguva